Next time utakuja na Shakira karibu. Ndio kasa switch yangu hapa nje. January masuza lipo. Good morning, I'm Kasey. Mom Kasey, guys, Mom Kasey. Sorry, yengine zila ndakupa live. Sorry, yengine zila ndakupa live nani sina data. Nezran ndakupa live, guys, nani sina data. Wifi yanga yapera mari. Wifi yanga yapera mari. Ndakupa live. Ndamuka mamkase ndatande timbo chanyira amwe vedu, guys. Timbo nona amwe vedu ya mastriti waya. Timbo no batsira one tushoma twatinato. Asi nasira kuchinja side. To dangotangana kumusoro kunwanza kuzara vakadzuko. Kumberi uko. Ndokona tichenge nako nasi. Umsoroko. Muri right here, guys, mamuka boy here. Mpuse ngwende kafika ya mbuka. Umesha mbeka kwenda buka nasu. Nasikana putsa ngudada mbuka pananga na mtingera iri wakada padapa. Tingera uma slippers. Sudaro ndambuka izuso mchana ndakadai. Zvinakumira mushi. Ndatianda itimbonoona vamwe vedu vavai asi nhasi tochinja direction hatichanitangine paya pana mai vavai tombotanga nekumusoro tidzoka takadai. Ndizvoka, guys. Morning my darlings. Morning darlings, how are you? Morning darlings, how are you? Gotwe, hello. Tatika handiti tinofamba tose here. Tati tinde tose ka kunobatsirawo vamwe vedu vavai. Vamwe vedu vavai kungovarangarirawo ka. Inenge siri project yaMelly ka, inenge iri project yemadhayari, saka tongoendawo tose. Tongofambawo tose. Tongofambawo tese. Guys, mangwana tinenge tina ambassador, mangwana tinenge tiri kwa ambassador ku Joburg. Kwa ambassador ne Saturday tinenge tiri kwa ambassador. Saka uruda kuinda unenge weida kuya ukuzonzwawo nekuzonetwork nevamwe kwa ambassador uchinzwa ma business ideas, uchiona wa ambassador hatizivi unogona ameno zvinenge zvichiitika kwandaza kuti kwanzi kunenge kuina anzi mukuru weku Home Affairs. Tozopesana papapa. Mai vayavo. Mai vayavo. Wataliziraniza vanhu. Mai vayavo, guys, mai vayavo. Avo mai vayavo. Ewai mama. Muri right here. Mai vayavo, mamaona. Mamaona mai vayavo postori. Mamaona mai vayavo postori, mamaona. Mamaona here mama.
maona here mai aya tongovasiyira uchero chiu chaperera kuti vasiyira wanoti todzoka tichivasvitsa gogoya iyo havasi serious handiti vakanga kuti kana vachandifonera chichi iyo zvikuchechi taitotsvaga munhu anoklina kuchechi anoklina chechi every sunday animaona taitsvaga munhu anoklina chechi every saturday handina kuvaona kuyode zvivanga kati ndibata izvi zvaitoita please job yavo kuti every saturday vanenge vachiklina chechi achipuwa mari yavo kisha pedza every saturday vuzva kuti vanenge vachiklina kwedu zvino papa takawirana kuti munoya muchidi munoya mondifonera tapa nhamba havachafoni havasiwo serious havasi serious patafoni kwaita kumunza unenge wakataridza uku animaona yes moli maseko mzembe zvidiseisei darling diaries, how are you? Lucinda, how are you? Arova saka toda kumboinda kunoona vamwe vedu vari kuona maona mama maona here mama yazieta vaona Nancy ende unoona Nancy zisoda kurapachukira kusvika ikoko tozoka tichivaona regai titange nekumusoro uku tikatanga pachikafu chinoperera pa kuna vamwe vari kumusoro uku anosotovaona basa iwe unoti basa rinongowanikwa maudzi zvokudaro chatinokudzai chekete mabasa enyu musatambise mabasa munenge muchindoreva nhema basa hariwanikwi zvokudaro shamwari ukaona wapinda pabasa chengetedza basa rako buda kana wawana rimwe usangobuda basa kunze kuri kutonhora uku mabasa haasi kubatika zvokudaro kunze uku murimemba munhu anenge aenda pabasa iko zvino habude habvi anogarirapo saka unoriwanepi Nta zvokutamba imboenda kugurupu ramatumbo kunoona vedu wekuti pakaiswa post kunzi kurudiwa munhu anobhadhwa 1000 vanozara sei vachi ndorida hangu 1000 ndorida hangu aripi ndipeiwo nhamba ndorida vanoita kugwirana iyoyo mabasa hakuna kunze uku hesimaitawa asi bibiana kana usina airtime munisa please call muSouth Africa kamunomu kana usina airtime munisa please call mama. Obviously uri mwana kwana pakanzi mama unototi mama ndikandifoni nisa please call mama kana usina airtime tatenda moli Nox ndaudzwa namukoma Gordon. Thank you my sister, thank you aiwa tinenge tiripo kusera manga totenda mangwana anyway. Thank you very much, thank you guys, thank you. Umwe mudhayari akabva andibhukira ipapo so I'll be there mangwana right. Tasvika pamirai muone madzimai ari apa kamuchindoreva nhema mirai ndibai nyatsoona afu honai vakadzi vakazara pa honai vakadza mirai muone ivo chabva mhanya wona vanobva mhanya achiti parudiwa nikirikiri munhu webasa vose jam honai moro yenyu asikana muri sei aiwa ina handisi hangu munhu webasa ndiri munhu wechikafu kune vanoziva kuti mushorewo zvakanaka zvino chinosongoperera uko ndasingati ndozati panogara pane vanhu ndikandimbotangira uko nokuti chinowanza kungoperera kumusoro uko ende munobva mazviunganidza muri vakadzi moga kunoko indava muchidaro indava muchiungana muri vakadzi mega kuno varume vanosivapo avo ndosimboona ngwari pasi vashoma stiu pano ndepe vakadzi hova kugo irodi inoenda uko zvino tikatangira ukazhinjika unoona kwakazara vanhu matsutu matskwana machi indobva ndarwadziwa mwoyo kuti zvo zvavazara ivo kudarika kumusha kwedu ndichitira vanhu kumusha kwedu saka zvinofamba sei pakaipa asi anobatika here mabasa acho zviri nani hazvienzani nekudaro upi kwanga aripi kutoileti wongagara pakega asikana aiwa good luck, wish you all the best asikana. Ndichapana ndichitangira kuvakadzi vangu abiya kunoku kuti mongo ingoriwo hope yekuti muswerawo muchidiwo kumateura aiwa ndinogamuchira mamuda sadza
at least vafara vakudla shana. Bye bye. Andi mashona guys. Kwaanga chitikwa ibasa basa pandoni avakatoita makeup. Akatoita makeup yavaripo baba. Vaukata makeup unozonongwa here. Vana madhamu. Vane vachida vanhu vakageza vadi vanhu netsvina mudzimba dzavo. Oh. But vana mizvondoti oh une makeup unotoregwa murume. Zvongosiyana. Zvongosiyana. Nekuti kurodhe kuenda kwaziri ava vamwe vagere apa vari kati pavo. Mazimba futi aya. Kunondekwe mazimba chete. Ai, mazimba. Aya gere apa yo. Avo chikwata icho. Icho chikwata chamuri kuona apa icho. Mazimba. Mai ndopinda nepi. Ndikwanisa kuti ndimire zvapa. Mira wone majambira vanoita achisimuka. Mira wone. Mira wone. Mira wone. Wabva wamanya. Wangasishiwa. Ndemuno apa. Chikafu. Avesi. Baba mai najo. Eh? How are you? Muriraita rasikana. Ndinototaura irangwa ndisiye basa ndiri wechikafu. Puwa yenyu chikafu kuti musikora une hope. Alright. Kwa wakagara pawo ndichi ndewe kwedu. Ndewe kwedu. Kuno vasara vagere vanasi vakaguta. Vanenge vachifunga kuti vari kudai isusu. Alright. Ngavauye vatorewo chikafu kana vari kumusha kwedu. Alright. Alright. Tinokuruma, tinotaura. Wakanyarara. Ai, wanga vasadaro, mungavapinde vamwe. Sakatazotire getitisiale mo. Muri kumboita kumasure makudyawo imwe muri kuti takira kudya iwe ndikuona chidya haunyari. Oh. Akapata ngadona. Sawa kudya rice dzavanhu. Nyama kuva tobata nyama haunyari. Ngotobata nyama zvachibata. Apa zvikuno. Saka zvichina kaudya zviningikire vanhu. Samasatouka. Kumateura sei plate iyo matonyima mumwe munhu amatonyima chikafu so. Right guys, the guy tinde mberi uku tichinda takadaro. Vanosara vachidyawo guys, vachitsvakawo tingovapawo hope. Vachitsvakawo atikwanisa kubika maplates akawanda zvokudaro nokuti vanhu vacho vakawandisa. Tine tangotaimira musi vhiki ino tangotaimirawo imwe kona, next week totaimirawo imwe kona. Tichinda takadaro ndozvongotaimira makona. Handimaona tichienda takadaro. Nokuti tokwanisa kubika dzimwe nguva 50 plates chete kana 40 handimaona. Because panyama apa ndo panozonyanya kutiuraya, panyama panodhura nditi munoziva. And haungazoisiri munhu nyama 1 handi munozviziva. Hazvizoiti tuisire munhu nyama 1 saka unozomisawo nyama 2 kana 3 vese vakadaro. Saka ndo zvinozonyanya kudi kuti tizorega kuti titi nokuti vanhu vacho vakawandisa. Tikungotaimira makona tikati kona itoti kona apa manje tikangodai apa vamwe ndokumusha kwedu yava ndokumusha kweda. Hello guys. Hello. Muri sei? Muri right. Wapi? Ewe nangu andisiwe basa ndiro chikafu. Indaba. Ewe
Mwari wakuite zvakanaka. Kazhinji tosingoperera kona stati. Ndezapa kona pachigara vakadzi vakawanda. Rega ndimbodai ntengo noukuku chidai. Chosingoperera kuvarume uchikofu kana kudai neukuku. Choperedzwa manje nevanhu vemuno matsikwana masutu aya vanhu veku hameno kupi kulisutu kupi. Ndoti kwa vanhu vekumusha kwedu naimi. Alright, askara good luck handiti. Alright, good luck ne. Good luck mo skarapo. Alright. Wachichukuitika. Okuna vanhu vari kupisiwa. Apa pamochari ukutikana takadai mazarura vakaita apa pato igatidai ayakwani apa vakazara zvapo ii vafara zvisingaiti edu vafara muna vachinzwa iite ndimaita hei ndasingashungiri vamwe vanenge vatobuda mumba vasina kutodya mufunge vanenge vatobuda sina kana chavatodya chiti tonodya tonochwanira kumberi chikafu vanenge vabuda sina chavadya nungo chingohopawo kuti ndichanowana kumberi shuna yemakuva ndafunga kuti vari kupisa munhu apani panopiswa vanhu here vafara zvokuti apa ngavageze vakageza shuwa I like it munhu akageza kudai akaita makeup yake kudai achitsvaka basa unoziva kuti umwe anoshandisa beauty yake vakanaka kavakadza vakashandisa beauty yake yekunda tonomira murodha tsvaga varume anotsvaga mabasa futi zvinonakidza ndiwana asara mangani mabisa chamai vaya because patongodai apa kudai kusvika kuzasuku mupisa chamai vaya tivasiri pasaiti chamupi chagogo vaya saiti sepasaiti gogo vaya anonga choda choplate kavaya anzinapedzisa hanzi kuri kupisa here kuna ndingati kudiko andingamboti kupisa kunge kamushana so kunge akusi kupisa tinganyepana tikati kuri kupisa akusi kupisa hakuna zuva rakadai kuri kutonhora uku kango kamushana zvotonhu akatopfeka mabhutsu vanhu vakatopfeka mabhutsu kune mhepo plus kuri kutonhora ushu iwe uyai wechikomana iwe auya ari kutengesa atida anotengesa ari kutengesa zvinhu ingi zviraro ipa baba vachikafutirowe pasi yesi mudhara muri right here mudhara zviri sei tirai food up vana vechimhanya vanoziva vanenge vatsvaga mabasa tanisha maitanisha vanenge vatsvaga mabasa anti kumasura kwenyu vanenge vatsvaga mabasa enzi vanenge vachiitei ipapo ivo unoti vanenge vachiitei ivo unoti vanenge vachinyenga anga vatsvaga mabasa iwe ndoitanisha kakwana iwe ipanzvadza chikafu mhoro yanzvadzi munoginowa seko chimira pamberi penyu kudai munhu andiye anoti changamuchangamo mumanyira basa ona ya vari kutomhanya vari kubva kwa vari kuziva munobva matogara motozvinyanya asanzvadzi aya oa chikafu uko ona vakangwara vari kubva vachitomanya watoona vakumanya imi makutogara makutoisa musoro pasi asiwo mamuka here nhasi tamuka isu vapei vatambudza kweyanoramba akagara akarelaxa ari kaguta
Nasi ndikuona ndakwanda kanongwa pana papana vanhu vakawanda nasi. Ya vatogwa zveshuwa. Nasi ndikuona vaita lucky month end. Chi. Ndisachoka kutopinda kuno. Ora ishanjadzi. Avatsanya. Ava. Vakatsanyira basa vari right. Vari right. Vatori right stereki. Vatsanyira basa vatori right. Fasting. Inonzi fasting. Ugara kuti utsanya kudi. Fasting vari right zvekuti. Sometimes zvinoda kutsanya. Kunzati pa vanhu vanenge vakaenda kudai soka ilaki rakakutogwa. Manje yasara makanoona zvakaita vanhu varapa. Angwana. Antiana mutsinya anomupa akatogara zvavaniwa plate 2. Vanomupa. Anomupa uya akatogara nawo kutodya. Akati ndo apachi. Kitijo. Hayeli kai papa. Kitijo. Yana mudala wa kitijo. Every day mudala unoya chitira chikafu pana bana soka gara akarelaxa baba vanogara chivawira tsinchiti baba every day vanotogwanani vaona. Mundi baba wakurukuru mudhara chai. Dara chai. Baba vakuru vedu zvoto usatsitsi. Baba vakuru chaiwo. Kari today asi ukhotsi ka jeko na. Kibona udutsi kari ukhotsi na. Ridela lebuka papa ligai. Eteng. All right papa. Mara iteng mbere kona. Akona mnala. Iskars. Ende kimarika ka need. Itai. Masaina mangani? Yama okay. Kuri simulutse kwa that's why. I next week ro simula kwan. At least re gonna create two plates. All right papa kalebuga. Reketsa. Batsori anzi ditla. Vari kuwanzara. Anzi nashito wanzara na baba vamufunge. Anzi nandishito wanzara na baba. Vese vari chine mudhara vakura nebaba baba ningirikira nomuwacha nevedu. Vakura. Anzi ndachito wanzara. Shame. Apa zera ravo. Apa basa kwai hakuna. Ani mawanzwa. Anzi hakuna basa. Iwinter hakuna mabasa. Zvakaoma. Nokuti pa winter zvinoitika guys ndizvo mai vari pinga vachiuya kapana patingopezerana nawo. Kawauyi vadedze. Hello, mama. Nice. Toda kutoenda isu. Aisiko vakuwatanzi chakurai public. Kupublic kutagwa richinde pisvi. Handinamboti ngawai kubasa isu zvamai wava. Nanzi bawe nawo. Nani? Muri right here? makadi. Tiripo makadi? Tiripo hedu. Tafura neapa patikakuti morosai. Ndazvizi. Takadzoka mutiseti kana muzichiwape tangu tatouchengetera wani anga kumusoro kwaka kwatopera kusoro. Tangu takaiti kuchengeterewo plate kumusoro kwatataenda. Makuva uko. Andi zviri kudi? Mukurasa. Marasa vataura? Zviri kudi? Zvozvo. Zviri kuita asi? Nezuro ndo patakatombowana patakangoshandawo tatiti 200 rand. Takaita 100. Oh. Kubva paya? Harisi kutombowanika zvokuti vamwe watoenda. Harisi kutombowanika. Nesa. Kupaita takupa iPhone number tikati muzofona wani? Makandipa but takupa iPhone number tikati mugofona muna kutofona chichi kwedu kati ndiwa mna noto clean muna ito clean masala days ega. Ndakadziseva kuti chiko. Handizivi kuti makaseva kuti kudi ndi makaseva. 064 895 4837 4837 Cancel. 4837.
manga makadzise. Next time mune mangwana ka munona mukadaiso apa straight. Muenda straight andika. Pakona pa 4-way stop. Pane stop ine pakona padodaiso. Panoenda kusafari chenu kwa ndichi. Poita proti ya shishi mugare pakona ipapo. Ndo panozotogwa vanhu kusaini ipo paya. Pano ikona mangwana chete. Pano togwa every makusaini chini sal drop on chikoro. Panenge pane vasikana tu. Panodzoka sikana ndo nachitotorwa. Ndichambo patry. Pamu straight kukona painoti town safari 10 protia paki ipa imotogara apa munyori pepa chenja kanzi job. Alright. We ndo pa marobots andi. Papasa marobots. Mudarika marobots arapa. Pane flat ya manima udama flat arapa pakona. Mudarika robot iro ramukureva moinda straight. Muchana tu road tinokupasa ndo naudai chimwe chinda kumwe ipo pakona ipapo muda chipepa chenja kanzi job chamunenge makadai kuseni. Vasikana yava itori kona yava and every time ndinodarika chero ndikazodzoka ndikaona pasara 1 ndo anainda. Every day nditopfura sikana yakagara ipapo pandodzoka ndona vasipoisi either vaenda vese kana vakatomira pamota yemurungu kana kuti mota yemurungu inotosvika ichimira ndiri kumashure kwayo vachitobhanya kana kuti ndiwana pane 1 imbotaya ipapo. Ndichamukira ipapo mangu. Mukira ipapo. Alright mama. Sharp. Mazvona guys ka zvakaoma. Mazvona ka ndo zviripo papa ndichiti rambai makachengetedza mabasa papa andika pandoti rambai makachengetedza mabasa paya ndo pane ndichitaura paya apa. Anyway life tichaunza nhasi iyo iyi mutimbotaura nyaya iyo iyi dzana madhumbe nokuti vamwe vachona kana vana madhumbe wo problem kana mazenge pamabasa mukawana mabasa mukagara munobva mazinya kufarisa kubva matambanuka kukanga maguzati kunzoku kunotonhora animaona ndisema place naye vanoshandigwa na maigweshe vamwe vachona munozofarisawo futi animaona sikana sichange tibatsana ipapo animaona Kalebucha Faith Kalebucha my sister Kalebucha iwe ngwachitipa matatu nye marobozo ngwachitipa apa ndo kutoreva pakona kona ende zvecho vasikana vavo every day pandodzo ndo vanogara kuti vasikana vavo pandodzoka kudai ndiwana 1 abuda pasara 1 kana kuti hamene zvinenge zvichingoitika but pandozati panonongwa vanhu ipapa. Saka guys for today tatisina hedu maplace akanyanya kuwanda sireki ndofunga data tine 40 apera animaona apera saka tapedza hedu panhasi apa tapedza panaife pane vanachagwa kuenda kune imwe home kana ndakadedza apa pandikutaura apa ndikupona apa ndinotaridzei pandikureva apa pakona vasikana vanenge vakagara apa ipapa mukuona pakona apa panonongwa vanhu apa ndokanachona vasikana vave vakatogara ipapa panonongwa uongwa kuti kumaroboti kumavangoda uongwa kuti maflits wanga kuchava chauya kunuko aiwa pakona ipapa vanoiziva mai vaya vaya vatori mukoronyero muno vaya vanotoiziva vaya unoti vanotoiziva vaya everyday pandodarika ipapa ndona sikana iva vakatogara kana zvatodi andowana ndotowana chete zvakatodaro towana chete zvakatogara zvakanaka. Vakasigwa makamera muroti. So guys panhasi tapedza pezivana nhasi tapedza tozovaona next week totaimirawo kune imwe kona kuseri kwemba yangu kuno kushoni vamwe vanenge variko padhuze vanenge vakamira but ndomboonawo haminoti ndevepi mota inenge chimbovapawo saka ndongozoti apo at least vane vanhu vanovapa indotamirawo kure because vanhu vachona vakawandisa munomu vakawandisa usendepi vanhu vacho vakawandisa noti zvekutamba vanhu vacho vakawandisa ungavapedzi too many of them vakawandisa yashuwa ngavachekewo songa wari baba
Saka guys, tobatsana time tobatsana time gen bonotsvaga ndibonotinga zina ndakupai live nokuti papa ndandisina data handisina wifi yanga kafa mari nezuro yanga kafa mari wifi yanga katila cash tinotozozvibata tozoona patomorrow. Unayo demoni rikusa, unayo demoni rikusa angry face. Ewe demoni. Moro demoni wamkasei. Ukuya kuzokusa angry face watumwana ani kusa angry face wadizona ni pano. Demoni le munhu. Demoni. Wale pata demoni. Azide makandibata na useni. Shamari yanga yakafani sura ndatoita live. Ndandakafa inanzi. Yanga yakafa wifi. You worried. No, Maya. I see what. In the wind. Mundaneni. Kumirira. But kana kumirira ndokusingaiti zvada. Aiwa. Mira kuiti. Okay. Bye. Saka. Besides ngikiri kumasuroko. Inde na isap. Isapa sita. Anza kawa shuwa nezuru ndaida kuita wifi yanga yakafa mari. Saka yanga yakafa mari. Saka ndikati kadisi ndokuti notsvaga izvo zviri kandi ndinobhadhara nasi izvo zviri kandi ndinobhadhara kuti ati zvitifambidzane nevamwe. Chirio. Itai. Ndowana wainda Pretoria. Tobatana nimsesande saka. Ndowana wainda Pretoria tobatana nisande. All right. Boss ndato mimi ndakufunga na chinotora vana kuchikoro. Kana kana chito zvifarigwa munhu yotanga kuzvimwaira maangry face ake saka unoti atingarika kuseka tototi mhoro demoni iro rasvika iro tototi atimbo takafura seje kusamwe sina nebasa resizvo hanzi nice week ibvudzi rangu iri ibvudzi rangu ranodarira unogesa nekurukwa izvo zvinotoenda kusaluniso ndikabva kunobhadhira wifi yangu apo ndobva nadi nditoenda kuti ibvudzi rangu iri haisi wigi. Ibvudzi rangu guys. Linda Brooks inogona kuva iri mistake but uchirakaita manegative comments wati tichambomaninkirira heresi umwe anogona nguva yakawana pasina manegative comments obva atanga kusvika chimwe arake zimene negative comment in a form of inonzi an emoji because anenge ashaya akakutotengera papi saka chirakatoya ari manegative comments totomaseka isu totongomaseka kuti unaiwo madhimoni aya shonga ine negative comment rako pari kuti wazvinhu pasina mbotukwa munhu pasina mbotoka zvakaipa vari vanhu vakatodaro vakatongomirira kuti rega ndinorikanda because pataugwa ndingonokanda kungoshongoresa yeti saka tatovajaira takanambasa navo but anyway guys hanzi what do you put muvudzi here muvudzi ndoisa cheba ndoisa chebe ndoya ndosora ndoisa chebe muvudzi ndoya ndoisa chebe ndoya ndozozora muvudzi mangu ndozora chebe ndaimbogeza nerice water saka iko zvine ndakungoshandisa chebe ndo usimbe wekuti dzimwe unenge wakataurukwa raisi racho parinobva rabikwa paya mvura yaya vanenge vabvisa muraisi yaya neno ndizongowa usimbe sasa iko zvino ndangoshinyanzo kuzora chebe yandakushandisa haisi mistake uyo munhu akuramba chibuza zvima angry face uyo woti kwa mistake kuna mistake demoni ritori demoni moro satani moro bapana satani
Ibva pano Satan. Guys, tobatana time handiti. Tobatana time. Again timbo ita zvatukuda kuita edu 1 or 2 3 things. Tobatana time. Azindima ikipasa kuzama angry face. Ndiye kuzama angry face. Ndichatarisa kana ndapedza kuti ndiani. Kana ndapedza live ndanyatsa kumira chatazwa kuti ndinanga chikanda angry face. Unotoona kuti ndingaisa ma angry face. Ukaenda panesa ma love nemalese pakanobaya unotoona kuti ndinganga chikanda ma angry face. Unotonyatsa kuona kuti ndiani. My darlings. So guys, Satan ibva pano Satan wa munhu ibva pano. Demon remunhu. Ungatoya kuza angry face ungatovhunduka ma angry faces. Atingomisike nema angry faces. Titoripo kusvika 24 titetiriti. Guys. Zvakaoma zvepa Facebook apa. Vanonakidza vedu vepanapa. Kambe ndiwanze kuparaska kapaya ndipapigara zviya. Kuziyo ungoita maofisi muroad zvekudaro dai. Tapasa ndadarika. Wanze kuparashika ipapa pani papa. Alright guys, ndasvika guys, chirega ndipinde ndasvika apa. Chirega ndisvike apa. Ndakunobhadhara. Saka guys, tobatana time handitika. Tobatana time muve nesiva rakanaka. Ndigai ndimbopinda umu handitika. Bye bye.